Kune mwana wakanengo anorapa zvine umari kanengo oyorapa vana kanengo. Makadii sekuru? Aiwa, ndiri pangu wakadii ako muzukuru? Chando kane flu. Ah, nhasi ndiri chasita zvakanaka. Handiti ka? Aya, tatirega timbouya. Eh, dare remuzukuru riri munomu rakamira sei sekuru? Mudhara uyu muroyi. Usiri wekutamba nawo. Eh. Uroyi chaiwo chaiwo. Eh, vakavabva kumasvingo vakazobatsirwa ndinombonzwa navamwe vanhu paipa sekuru ko sei imimi mumudii kuporofita aiwa state atoporofita kudhara tataura tatoonesana urongwa kuti iwe wakamira wakadai wakamira wakadai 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 tozoendera mberi nechi nedare takuti tapa nyama tichionesana kuti apa wakazoti wakazoti saka ndara uyu muroyi zvechokwadi ane vanhu vakauraya vakawandisa saka tisingada kuendera mberi tichamubvunza kwaanobva mabvunza tichita tichida kubvunza kuti kuna mwana anenge vanyatsomubvunzisa kuti zviri kumbofamba sei chii chiri kuitika ndizvozvo saka kubvunza tisabe mubvunzo vanodzokorodza kudai so ndokuti ndokubvunza kuti munhu kana achinge auya zita renyu munonzani inonzi chikunubwe chikunubwe eh, chikunubwe laichi laichi eh. sabhuku wenyu ndiani sabhuku popi mambo bambo laichi mambo mambo shindi shindi kumasvingo kumusha ndokupi Kumusha kwenyu imimi kwamukabva izvi kuchiya. Kwendakabva izvozvi tabva kuChiredzi. Kuchiredzi. Eh. Right. Eh. Ndakazotama uku ndichiinda uku. Zvakanaka. Eh. Tikatende panyaya yedu. Muri kubvuma kuti muri muroyi? Eh, handi muroyi. Makauraya vanhu vangani? 19. 19. Eh. Right. Imimi pane pamuri kuchichidzirwa here muzukuru? Ah, hapana pendozvizidzigwa mhm. eh. Mukubvuma nemwoyo wenyu wese? Ndobvuma nemwoyo wangu wose sekuti shuwa zvinhu izvi eh, sekuita ikoko uku zvinondibhadza sekuti zvauraya vana ndinouraya vana vangu. Okay. Alright. Eh. Saka pese apa mimi makamboendere kuchechi kana kuti kuprofit wavo muchiudziwa kuti mimi ndozvamuri. Kuchechi ndakamboinda kamwe ukanzi ah, wekuchechi wakandivanzira hana kunditadzirawo wakati ah, mushonga wamakabata wekurimawo basi munorowa nawo imi ko ndambobvunzawo mubvunzo nhasi vazhinji ndogara ndichivabata vana vanenge vakuita maposta ko muprofita kuona kuti haana kukutsanangurira zvakanaka kungomuti sha ini zviri kundinetsa ndezvakati zvakati zvakati ndine mishonga yangu yandinayo panapa ndiri kundinetsa Eh, ah, izvozvo handina kuzozvitaura wangu. Ukangomusiya achigodoka zvake? Eh, handinganyi handidi kunyepa. Ndoda kutaura chokwadi. Right. Eh, nezuro tichitaura kuti kwakauya imwe n'anga pamba. Eh, muchida kubvisa nyoka, nyoka ikasimudza musoro. Ukaipa saini yekuti sei? Saini yaukaipa iwewe. Eh, nyoka iyi wakauya akaibvisa wakavharwa mubhedha. Ndiani nyoka iyi? Eh, ndeyangu. Right, wakabva waita sei naye? Wakaidza sei? Right, munoishedza sei? Nyoka iyi. Eh, maishedza sei? Ah, nyoka ati aingoti Right, makati inenge yaita sei? Eh, inenge youya. Kukana maipa chikafu? Chikafu tongoti All right. Eh. Saka mune makore mangani muchizviita zvinhu izvi? Izvi zvinhu izvi pendakango ah, makore sekuti ini handina kudzidza. Eh. Pendakangotora mushonga uwu. Ndatora mushonga uwu ndikati rime rime pakazoti sekuti tanga taigara mumapurazi. Eh, pendakangozobuda mumomo manje ndichigadzira gadzira mushonga uya ndikazoti ah ndobva ndamudzorera mudhara wacho. Ndinochanzani? Mudhara wacho anonzi Chisoro. Kumasvingo ikoko? Ah, ku eh ku kwachivi ikoko. Eh, kwachivi. Eh. Saka wakazoshaika. Alright, imimi ndimi makaenda kune mudhara uyu. Yeah. Makazoti chii? Ndikati ashamwari ah, mushonga wako hauchabatsiri. Aiwa, hatidzokere pekutanga. Imimi ndimi makaenda kune mudhara uyu muchitsvaga mushonga wekurima. Wekurima eh. Pfungwa iyoyo maipiwa nani? Ah, izvo zvazvava zvangu. Asi ndo basa raaita rekuita zvaaita izvozvo. Uyu waiti kana akapa munhu worima wowana zvakawanda. Saka makamanga matozvinzwa kuti ndozvaanoita? Ndaiona vamwe vachitoitawo, vamwe vachiita itapo ugowana chikafu chakawanda. Ndobva mati regai ndiende. Ndobva masvika, mati ndipo mushonga wokurima. Ndobva manzi chii? Ndobva ndapiwa. Paakakupaya wanga uine zvawai kungosikopiwa mushonga here, kana kuti pane zvamakatotaurirana? Ah, ndakangopiwa mushonga ukanzi ndipe mari, dhora. Ndobva ndamupa dhora. Saka ndobva atora. Igore ripi roro? Handina kudzidza. Sekuti ndobva atora chitende, ndodira mushonga uya, odira mafuta ake. Vanzi achiita manje, ndotora mbeu yako, odi ukanyakanya, ukanyakanya, kanya, wozara. Ndobva ndobva maenda. Ndobva ndaenda. Asika ndaita izvozvo. Taurai, asina kuramba chikubvunza. Vanhu vakusvika pakusvika pakuuraya vanhu, masvika madyara, ndobva zvaita sei? Ndadzvara, ndadzvara, ndadzvara. Sekuru vari kukosora, vasina kuramba vachitaura. Ndadzvara, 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 ndadzvara. Ah, paya nepaya manje ndoona payangoshaika mudhara uya. Pamaidyara apa maikohwa here pakuru? Ah, ndaikohwa. Ndaikohwa. Takangoshaika mudhara uya, sekuti ndakatanga kumboenda kumudhara uya, ndikati, "Shamwari," achimupenyu. "Shamwari, zvinhu zviya zvichaiti zvakanaka mani." Akati, "Ah." Chii changasaiti zvakanaka? Kurima kwacho manje, zviro zvava zvingabudi zvakanaka. Ndikati, "Ah, shamwari, zvinhu zviya zvichabudi zvakanaka iwe." Uya akati, "Ah, zvinonaka mani, usadero." Ndobva atora futi chimwe chibhotoro, ndokudira kwanzi, "Ndakutodira muya munenge mafuta aya apera." Waisa oil. Saka ndokusvika ndomborima, ndikuona zvichabeseri. Ndobva ndadzoka, ndikati, "A," kwanzi, "Apayapo vana wandipedzera mari yangu, ndipewo futi imwe chumi." Ndobva ndamupa chumi, ndikati, "A, izvi zvinhu zviya ndotorega." Kwanzi, "Ho, zviya manje zvotanga manje wa kuroya, ndoroya shuwa." Ai, hakuna kuti zvinhu zviya zvotanga. Matangira azvakaita ndotoda kunzwa isusu. Matangire zvakaita. Kuti makazviona sei kuti zvaakuuraya vanhu? Ndakazviona nemhaka kuti pendaitorima manje apo hazvichaiti, pagore pofa munhu, pagore pofa munhu. Ini, ah, Mudzinza rekwenyu? Vana vangu. Akatanga ndiani? Akatanga Alright, musataura zita. Akatanga mwana wenyu kana kuti hama kana mwana ndiani? wangu. Mwana wangu. Saka shuwa ndizvo. Akafa sei? Ah, wakangogwara. Agwara ndokungofa. Makazvitsvaga? Ah, takazvitsvaga, asi kuti ah, havana kutijekesera. Takazoti pane umwe manje akati, "Ah, apa apa mushonga uwu matoroya baba imi." Saka haana kuzosimudzira sekuti ivo shuwa ndizvo chaizvo. Asi imi murati chamai ndazonzwa pamaita nasekuru mutoti makanga maane nyoka. Makanyatso kuroya kwenyu makanga maakuita sei? O, kuroya kwangu, nyoka iyo, nyoka iyi ndakadayo, ndakatora simbo pane umwe. Makati nakutsvaka mumwe kune mumwe n'anga? Ndobva ndatora simbo, ndatora simbo iya, ndoti, "Ah, semunhu womudhara ndai nayo." Ndobva andipawo zvimwe zvimishonga futi. Aiwa mudhara, muri kutsenga mukana. Makaenda kun'anga yekunoitei, unotsvaka mushonga wechii? Ah, uyo ndaida wenhingi wekuzvigadzira kusimba kwangu. Kusimba kwangu. Saka ndobva andipa, ndobva yatora simbo yangu iya, ndikasonza sonza sonza sonza. Saka ndo pakazoita nyoka manje. Ndoda kutaura chokwadi. Ndo pakazoita nyoka manje. Simbo iya ndobva yarasikawo, yarasika simbo ya simbo yangu, simbo yangu, simbo yangu, simbo yangu. Vanonyanozviziva here vakomana? Ah, vakomana vazviziva. Yes. Ah, ivavo vari panapa. Ipwere. Ndobva tsvimbo yarasika. Hamuchaioni tsvimbo iyi? Hanjaioni tsvimbo iyi, hanjaioni. Saka nyoka maita pachikafu here? Ha, nyoka taingokandi, ndaiwanza kuti kana ndikaenda kubwizi zviya izvo, ndokandira zvihoro. But nchepandira kunzwaka tsvimbo iyi, nyoka yakazoya sei kuti muziva ndani imwe ndani chinhu chinonzi nyoka chandofanira kunge ndichiitisa mabasa akadai so? Ah, nyoka iyi ndaingonzwa kuti kana ndivete so, ndikati, "Ah, chinhu chii chii?" Eh. Eh, ndo manzwire endaiita kuti nyoka iyi. Ko wakazogona sei kuzoishandisa? Eh, Pakutanga wakatanga uchiita zvekurota kamuzukuru. Eh, kutanga ndaita zvekurota. Ya, ndizvo chaizvo. Saka payakazotanga kuzoiona wakuitanga kuishandisa pane munhu wawana wakaombotsanangurirawo here? Ah, hapana wendatsanangurira sekuti ndaingorota pamwe ndaingorota ndichiiona so shuwa izvozvo chokwadi chaiyo. Aiwa kurota kuchirota chinzi kuti ko wose wakazichi wongone kasurugani kako kawaishedza kuti sss. Kainzi chii nhai muzukuru wacho ndonogona kutsanangura. Ndozvavaiti kana musi wavaida kubatwa nyoka iyi akasimuka kabuya musika mutanda akasvika kumusha apa akauya vakabva vaenda ivo nasekuru vakuru mwana wavo mukuru mukomana eh, vamwe vavaripo vanatsika mutande vavo saka sekuru vakuru ndo vakaenda mberi vaenda mberi sekuru vakuru vachipinda mumba mayanga iri saka nyoka iyi ivo ndo vavaripo vainditsanangurira yakasimudza musoro ikavhura eh, vaiti yakasimudza musoro ikavhura muromo wakakura kudai sekuru vakatena vakadzoka sure vakati baba nyoka iyi inoda imi muridzi wayo natsikamutanda wanga uya ari tsikamutanda akatiza vakadzoka sure sekuru ava vakaenda vakadibva vaya vanzi ndai mberi ava vakasvika mberi vakatanga kucheka matress aiwa sekuru ndai saka sekuru vaenda mberi nyoka payanga yakasimudza musoro vakabva vandoiti ikatiza yakadzokera pai mumetresi ndokugona kuti vagodii Pavakadero vakabva vazodhonza metresi iya kuibudisa panze. Vadhonza metresi iya kuibudisa panze. Nhai muzukuru nyoka ndiyani? Yenge riyani nyoka iyi? Ndeyangu. Wabonya apengera. Apengi. Asi kuti mai itsotsi zvavanoita izvi ndizvo zvavanoita. Amona zvamarondedzerwa zvenyoka izvi hazvisi izvo marondedzero avanoita. Eh, regai ndikupa chidimbu. Eh. Nyoka iyi vakasangana nen'anga ikavapa mafuta, yavapa mafuta yaizora tsvimbo iyi voiradzika panze. Kuseni kana voenda kudoro kana kwavanoenda vanobata chi tsvimbo iya iya voenda nayo. Ndo tsvimbo yakazonoshanduka kuita nyoka. Saka nyoka pamashandisiro avaita vaitoiziva. Ndo nyoka yaipedza chi vanhu ichiuraya vanhu saka zvavo zvekuti vakazoizora zora vachitsenga tsenga mungano aiwa asi izvo zvavanokunza tanzi ikoko vanotyiwa zveshuwa vanotyiwa mudunhu mavari ivo nemudzimai wavo wese vanotyiwa vanotyisa ava havatendeki havatendeki unorarama hazviiti Nhai muzukuru, vanhu vanenge vachikutyira iwewe. Nyaya uroyi. Eh, handina. Ndina bhuru. Nyatsotsanangura zvakanaka naka mushe mushe kati nyatsobata mushe. Shuwa kutsanangura kwangu ikoku izvo zvinotaura vanhu vangu ndizvo. But iwe hausi kuzvitaura kamudhara ukumira kuti vana vataure. Ndinotaura vanhu. Eh. Pane pavakanganisa kutaura panoda kutaura eh, pavati ndakauraya vana vangu voga vakauraya nevanhu kuna ndo vakatanga vakapiwa mhiko yekurova vanhu kuna vazodzoka vorova vana manje vakapiwa mhiko yekuita sei yekurova vanhu kuna nana sisi vakapedza kuna vose hakuna kana one munhu kuna hamuna kana munin'ina orit baba pamaka hanzi ndo mhiko yamakapiwa imimi yekuuraya hama ndizvo eh. Eh, makapiwa nani n'anga yekurima iyi yekurima eh, yakati chii maurayira unoita hama nekuwanda kwegoho rako ah, munoti makuti ndikataura munoti ndoreswa eh. Eh, iye wati moti ndatanga ndorega kuredzera taura tinzi mzukuru kana ukasaishandisa mushonga wangu mhm. unokupandukira unokupandukira saka ipapo pendakazokona kumushandisa manje ndopakazopanduka manje mhm. eh sekuti ndati nditaure zvose zvenyoka nezvemushonga sekuti ndikavanza zvimwe zvinhu but right baba ah, vanun'una vakatanga kufa ndobva mazonotsvaka mumwe mushonga wenyoka ndizvo eh, vakatanga kufa vanun'una vanun'una vangati vakashaya vakashaika vanun'una ah, vakati Eh, alright. Muchitoziva kuti ndimi muri kuuraya. Eh. Ko saka uyu wetsvimbo makazonotsvagirei? Ah, wetsvimbo uyu. Vamwe vakazoshaika vo wetsvimbo uyu ndatora svimbo. Svimbo yaiva yekuti handizvisimbise. Svimbo. Ah, saka zvese zvamaiita zvetsvimbo nekumashure uku maitoziva kuti iye zvine izvi ndamuroyi. Kuti zvekurota zvamambotaura ngataura. Ah, ndizvo chaizvo. Eh. eh. Kune mukadzi wenyu makazobatana papi? Kubatana pauroyi. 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 Ah, pamukadzi hatina kubatana. Eh. Eh. Pamukadzi hatina kubatana. Mukadzi une zvakwevo. Eh. Mukadzi ane zvakewo. Eh, zvakwevo. But imimi munotozivana kuti mashefu acho. Ah, ini zvomukadzi shuwa kutaura chokwadi. Eh, ini ndezvangu. Nyangwe ye mukadzi unotondisha. Anokutya? Eh. Saka muarea munochiona vanhu vangani muarea? Muarea Iwo mudunhu renyu. Kuti waunogara. Ah, makawanda vanhu. Asi anokutya? Ya, vanonditya. Asi mama akuuraya nedzisiri hama dzenyu? Mati? Mama akuuraya nevasiri hama dzenyu. Pa 19 apa ihama dzenyu chete. Ah. Vamwe hayi hama dzangu. Ndauraya hama dzangu. Saka nhasi uno uchaudza kuti kudii because wewe vanhu vaikutya ka nhasi wokubvuma pamberi pasekuru Kanengo uchati kudii nawo? Ah, ndovaudza kuti ah ndakatobakwa ini ndiri muroyi. Ndikashaya izvozvo. Eh. Handishu izvozvo ndovaudza. Zvipere. Zvazvo ndaivimba nazvo zvapera. Saka maiona chii mimi pakutyiwa nevana? Hapana chendaiwana asi kungoti kuhliwa chete. Vangoziva kuti munhu kana waroyavo unongoti ndini pano ndini pano. Right, ngati mudzoka nemwana wacho. Akatanga kuuya pano pasekuru ndiani? Muzukuru. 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 Chii chakaita kuti uzoti regai ndimboenda kwasekuru Kanengo? Ini chakaita ndechekuti ndakatambura mukoma Silai. Ndakatora makore ndichitambura. Ndakati zvakatanga kuna mukoma vangu vaka vavasina vakadzi, but vanga vasina vakadzi. Ini ndine mukadzi ndopana kwanza zvinhu zva ava vava vachimutsa mai vedu. Vaivamutsa? Kuti vadi vaite vakadzi vedu. Saka vana mukoma vana vange vazviziva vana mukoma vangu ini. Saka vairova kunani kunana mukoma uku ini ndandine mukadzi vavo ndopana kwanza zvara vana vatatu. Vana mukoma apa vakazofa vose vari two vakafa vasina vakadzi. Ini ndakazoti pakangofa mukoma ivo mukadzi wangu aibva aenda zvakabva zvauya kwandiri zvose. Ndati regai ndimbofambawo ndimboona kuti zvinoita zvii. Vaimutsa amai venyu hanzvadzi yavo. Already vakati vamutsa vanotova pandiri mumusha mangu inini upenyu hutondiremera ipapo. Saka vadero ini ndakati regai ndimbofamba upenyu hukurema mukadzi wakaenda vana kuti ndigone kurarama navo kuti ndibate chakanaka ndati ndikatenga mombe. Yaisi ndakwanisa kutenga dzimwe dziri mateni ndichisevenza asi hapana mombe yabereka hapana mombe ndakabata kana chinhu one chandinacho. Ndikatenga mazinge kuti ndivake zvazvisingaiti. Saka ipo zvanzi yangu iri kumba ikati no iwewe ndabva kujoni iwewe chimbuya timbofamba tafamba. Takasvika pane mumwe muprofita wechidiki mwana mudoko akaprofita. Akati iwewe une dambudziko raunaro une mukadzi wakapuwa. Tasingazvizivi kuti zvinobva kwasekuru zvinhu izvi. Akaibva ati handichauya kumba kwenyu motsvaka mbudzi, motsvaka mbudzi ndichazoicheka zheve ndoshandisa ropa racho iwe nehazvanzi yako. Achibva auya achibva atishanda. Atishanda wakabva adini asvika vakati mhepo iyi yakakura kuti ndaingofamba kwese ndikuudza kuti pane zunhu rinobva pamba pauri rinosara kukanosvika pano pamaprofita. Vandati chiiko njira zvandinetsa ipapo. Saka paakavuya mukomana iye wakauya akatamba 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 waiva wechechi wengutsvuku akabva anga akutorwara manheru akabva adini ahuka takagara takati zvakatana nasekuru zvaibva ahuka mhepo isati singazoti zvinobva kupi akangoti mai vai vakataura vakati ndini ndini hazvanzi ndini ndokunetsai pano ndakatumwa nehazvanzi yangu ningi ningi ningi. Vadero vakachema nguva huru vakati kubva kumadzikoma ako iwe ndo vanhu vari kundi ndo munhu akandituma kuti inda undogara kuvana vako ndo varume ndo varume vako ikoko usabva ikoko afanira kuita chunhu unofunga vafunga kuti ngofa vari rombe vanhu ivavo. Ndomataura vakata kwatirizo. Saka ndakazongoramba iye manje wakazokonwa kuzvigadzira. Maprofita anogona kuratidza gwara asi kuzogadzira havagoni. Saka ndambogara futi ndikati regai ndimbogara ndione kuti zvakaita. Ndinoona ndakagara 2 years. Ndikaona zviri wesi kuti ndiwane mukadzi. Avavototi tinokudziwa kunzi chi? Kunzi webva pamukadzi, webva pamurume wangu. Ndikangonyenga mukadzi apo unotoziva kuti ndanzwi ibva pamurume wangu nemunhu ari pauri. Zvinondiita sei? Apa mukadzi wangu mukuru mai zvana zvangu zvandinazvo apa vakainda. Apa zvisina chi muchengeta panoda ndinofanira kushanda. Ndibva ndazo ti ndiri kubasa ku South Africa ndikavoguna imi mukoma Robert nasekuru Kanengo pa Facebook ndibva ndati no. Dambudziko riri pandiri aira ringamboperi ndichafa ndichitambura chete. Kuti ndiunganidze pfuma zvisingaiti. Ndibva ndati ah, regai ndimboenda kwasekuru. Ndakauya kwasekuru kuno, sekuru vakabata nhau ya vakabata nhau yasekuru ava. Vakati ndivo vanodi vano vakakumutsira mai vako kuti iwewe vaite chii murume wako. Vakandipa go back to sender sekuru. Vakandibata futi nhau futi yani yepandozvagwa futi kuti avo vane zvekwakoyo kwaunoberekwavo vanoshandisa mudzimu asi hapachina mudzimu wangu wavuroyi eh. vakazvibata futi izvi sekuru asi ataka kuti arega chitange chi nhau yasekuru yekuti ndigone yasekuru ava yavanotumira kuti ndigone kuitawo mukadzi gone kuvaka ndakabva pasekuru ava vakandipa mushonga wekutudzura vakandipa mushonga wekutudzura sekuru ndakakwanisa kundosvika ndikavaka musha ndasina musha ngorobert mhepo yanga singatenderi ndivake musha ndakakwanisa kusvika ndikavaka musha pamazenga angu andanawo kumba ndikapedza ndikati wane mukadzi panguva iyeyo ipapa pa panana febha pa ndabva ndati wane mukadzi nemushonga wandakapuwa nasekuru wakandibatsira zvakanyanya saka ndibva ndati chii ndibva ndati ah, sekuru akati ndokokutudzunura handina kukuusha ndari kuti ndikati uchazovuya zvakanaka-naka nevavo sekuru vako zvakanaka tozokushanda saka indakarivara ndi muna nguva robert oh. ndikaenda kusouth africa ndikatokangamwa ndikagara ndakagara kusouth africa kuya kweka eh. yakasumudzwa mhepo nasekuru ava ikibva yauya yakadzinga mukadzi akatengesa mazenga akatengesa mubhedha ndandatenga bcause panguva ndakangogadzigwa nasekuru ava ndobva ndatenga zvinhu zvakati wandei eh. panguva iyo saka yakaya yakasumudza mukadzi uyo akatengesa zvese izvezvi ndichibva kusouth africa izvezvi ndikwana mumba izvezvi takaenda sande eh. tibva tatanga kuna sekuru ivava tikati ndivamamisana kana chunhu kana ndibva ndati aiwa ndakupa aiwa ndananga sekuru ndikati sekuru ndikafonera sekuru akati he ndetonanga totora sekuruku ini ndagadziwa ndoti pamwe zvinhu zvakundifambira apa hapachina kana zvinhu zvese ndotanga pazero start izvezvi vanondiseka ivava vana sekuru nevamwe hama dzangu kuti hana nechaanacho unoita vune ini ndindoziva kuti mhepo yacho kana yasumuka haidi ndipane mwana wangu musikana aenda form three ndakamubhadharira nemwana mukoma wangu wakashaika ivavo ndakabhadhara chikuru masekondari maform three vaigonawo ikabva yasumuka ikadzinga vose haidi kana kuvona kana munhu pamba pangu ndaida kuona ini ndoga naivo mai vangu vavakashaika saka dambudziko racho rero rakakurisa zvekuti ndo zvimwe chete inogona kuti atimona zvainoita kana ndikakuri kuti ndafoseredza kuita mukadzi apa iwe mukadzi wangu akavuya asi ndasina kushandiwa zvakanaka nasekuru andi vakambira kuti ugovuya futi eh. eh, pane chinhu chavano chine chichiuya pano chibaya pamusana chunhu ichi choita sedzimhepo chichifamba chichiza kana mukadzi angu apa chodzira chiuya kusikarudzi chobika siki ah. wototanga kuti auzi kuti kunhengo yesikarudzi watova nesiki eh. saka ah, dambudziko rachona rakanditorera makore nguva robhayati kare ndichitambura naro dambudziko iri kusvikira pakuti gai ndiende kwani kwasekuru panenge zvakatochinja ndaiva pano pasekuru panenge ndipo ndakaona vision yekunaka kwezvinhu kuti ah, zvindotovawo munhu kushanda kubasa mm. ndogona kushanda ndikushanda kusouth africa ndikashanda ndikahura mari eh, ndinongoti ndichiva mumesina muya muya yotobiwa mari yayose kutoti ndichotaura kumba manje ndabigwa mari manje vanototi inhema unonyepa mm. unoreva nhema ah, dambudziko racho rakakura mukoma Robert handitika mm. heyo kai kutaura nemuzukuru pane paawedzera here kana kubvisa ah, ndoiwa eh, mm. eh. Ah, ndoiwa eh, maiwa zvikuru ari kunyepa muzukuru handiti akanyepa sei iyo zvinhu zvichiita Eh, alright munozviziva here zvitaura nemuzukuru kuti eh, ah, muri kumutsa ah. hanzvadzi yenyu ipapapa hapana pendinoramba eh. sekuti zvinhu zvose izvi ini ndinozviziva okay saka zvimwe futi zvamuri kuita kune vamwe vahama zvisiri zvataurwa nemuzukuru uyu ndezvipi Ah, ndingangoti shuwa kutaura chokwadi eh, ini ndinongorambira rambira hangu muhama dzangu eh. eh. Ezvati kuti zvimwe zvamakaita uyu makamutsira amai vake kuti vaite mudzimai wake ko vamwe muri kuvaitirawo chii ah. ngatiti kuvana venyu vasara ava muri kuvaitawo chii ndofunga pavana vangu vasara ava ah, handisati ndambofungawo izvozvo kuti ndiite izvo saka upenyu hwavo huri right Ah, ah, upenyu butozika wani munhu wapo Alright, ari pano ni mukoma. Wenyu wakamira sei ni Ah, wakatodhakwa hapana upenyu kuright eh. vakangotsika tsika zvavo eh, iye isu kunyanya isu vana vanouraya havaiti zvekutamba vanotiuraya hmm. zvekutorevesa chacho chako zvekuti hayi zvekutamba ende upenyu zviri kuitika kumuzukuru ndo zvimwe chete zvinoitika kwatiri mabasa iyi toshanda tonyimwa mari Unogona kutoshanda uchiita basa rako wonyimwa mari pese pese vanongofamba ngozi hai mhepo dzinosumudzwa nababa venyu vamwe vanotobvunza nzi asi baba vava ndibaba ruziva neruvengo rwadai kuona and nyangwe isusu Zvinototishamisa sevana vacho kuti ndibaba rudzii vanoita zvakadai kuvana vavabereka. Saka zvinhu zvinonditi zvinodishamisa stereki ndosaka muchitoona chero panapa vamwe vana vasipo vanotovatya. Oh. Yeah. Ishuwa here baba vana vari kukuchengetai? Yeah, ndizvo. Vanokutyai? Masara nevana vangani? Tiri 14 iko. 14. Makati madzimai vangani? Matatu. Matatu. Hey. Saka maida kuti zvizoguma sei baba? Mazuva munhu kana une uroyi. Handizivi na ndisana mburoyi. Eh, kana une uroyi munhu hauzivi kuti zvinoguma sei. Unotoita sekuti chinhu chinofadza asi iwe wotozvikuvadza. Saka hamuna here pamakambosvika muri mega kumbotionyi ha mhuri yangu ka hapana chiri kuitika mukati memhuri yangu rega ndizvifambire ndizvirase zvinhu izvi. Kutaura chokwadi ivovo kana ndikanyepa kuti ndambofamba ndikambodai ndikambodai haa hazviiti zvekuti munhu ungofa pauri woga. Ndinganyepa. Saka hamuna kumbozvifambira? Handina kumbofamba. Kutaura chokwadi ndikanyepa kuti ndakambofamba ndikazi zvakadai zvakadai haa zvinoda pane umwe wekuti ashuwa taiva tose. Zvekuti kana munhu uri woga ukataura kuti zvakadai zvakadai unonyepa. Ndazwa mukadzi wenyu muchiti mukadzi wenyu ane zvakewo asi anotokutyaiwo. Anondisa. Imi muchingotaurawo zvenyu ane zvake zvake ndezvipiwo mukadzi wenyu. Ah zvakewo zvemukadzi unotaura mwana wazvo. Vari kudefenda mukadzi wavo. Hakusi kudefenda. Ndingataura chinhu chendisina kumboita zvakashata. Asi mataura kwati ane zvake. Eh une zvakewo. Asi munhu anokutyai. Eh. Kwa vakadzi vaviri vakashaya? Vakashaya. Makauraya? Ah, takauraya. Takauraya nani? Ah, ndauraya ini ndoga sekuti vose ava ndinouraya. Kana mauraya mozoita sei? Mauraya mudzimai wavo. Kamuti hama vana vanovafa munozoita sei? Moziva uroya buzivisi. Unongouraya chete. Uroya buzivisi mazwa. Haibhobu bwemishonga shonga ubu. Ah, unongokarwa kutuma. Saka kumba kune chii zvinezvi? Pamaba zvamunoshandisa pamabasa aya. Izvezvi izvi pamba chaipo chaipo. Ah, ndingangoti chasarako chiriko izvezvi pane pane chiwenga changu chefodya nechitende changu nechimwe chisimbo changu chiriko. Chidende ichi chefodya munochishandisa chii? Ndinenge ndichisvuta hangu. Ko tsvimbo iyi? Asi mbodya yangu zvekuzvitiva munhu. Ai, ehe, ndikubvunza kuti zvamuinazvo zvamasara nazvo zvamunoshandisa mumabasa ekuroya ndezvipi? Ukoko uko. Eh. Ah, svimbo nechitende ichocho. Chimwe chiko. Taura chokwadi udza. Ah, ndoda kutaura chokwadi. Taura chokwadi. Eh, ndati svimbo. Eh. Ne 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 bako rangu. Nechimwe chitende chakadai. Chine mafuta angu arimo. Ne nechiwenga. Saka ichi chiwenga ichi chinoita basa rei? Chiwenga ndicho ndokuya nacho fodya. Ko fodya ndeyekuita sei? Handinoputa zve kana puta saka haisi yekuroyesa kai? Eh? Fodya haisi yekuroyesa ka? Haisi yekuroyesa asi kuti vane zvavanoita navo vatsanangura kuti ndendichipira vose. Ndinoda ndiri kukubvunza ipapo. Ndendichipira nayo. Saka chitaura munopira sei kana wada kuuraya munhu? Ah, ndinongopira kuti haa nhingi uyu haa ngaafe. Anenge akutadzira sei? Munochuza sei munhu kuti Ah, munoziva munhu kana uchiroha unongozvifunga pamwoyo wako. Uroya hakuna kuti kudii, unongozvifunga. Woraya. Motochema. Unongozvifunga, ah, uroya hakuna kuti kwanzi munhu wamuvengerei wadii wadii hayi. Saka ko nzvimbo basa renderema? Ah, nzvimbo zve ndiyo yekundisimbisa zve. Asi haina uroyi haina? Haina. Mushauro sei yechikusimbisa? Simbo ndiyo iya zve ndataura zve. Haina uroyi sekuti simbo zve inokusimbisa. Ndokuroyi bhobo. Alright, kukusimbisai pakufamba here makabata semunhu atichemberei kana kuti munotoshanda naye kuti iwe tsvimbo yangu izvi tada kuita basa rakati rakati? Taurai imimi ndinoda kunzwa kuti ndiri kuita zvekufungira. Ndinenge ndichingoti ah, tsvimbo yangu basa iri amuka hedu toda kumutsa basa redu. Ndozvandinoita. Saka ndanzwa kuti munharaunda yamugere vanhu vanokutyai vanenge zvakasvika sei kwavari kuti baba ava pane zvavakabata? Ah, kana unoziva munhu kana une una wakazvitava tava vanhu vanongokuhlawo zve. Umwe unenge ane zvako akauya ko akawanika iwe wakasimba kuti ah handichaiti. Nekuti umwe neumwe une zvako. Alright, tadaona unopedza. Saka chamuri kuda manje mukati meupenyu hwenyu baba nchii? Ini zvokwadi zvaita muzukuru kutsvaga ava eh. Inozvichigona hazvo. Eh, vaitondibvisa zvinhu izvozvo handichazvidi zvachose. Ehe, kana izvozvo zvatataura pano apa ndondozvitora nemwoyo wose. Eh. Hakuna kudai. Alright. Saka ah, nyoka yakaipedza here tsika mutata kana kuti yakadzoka? Nyoka shuwa kutaura chokwadi. Nyoka zvakaibata. Eh. Takapisa. Eh, wakatanga akaibata. Akatema. Eh. Akatema. Akaibata akati torai hari. Tikatora hari tikakanda muhari. Akati ndoda kuti itsve. Ndokutsva. Ukanzi putsai. Ndobva ndaputsa hari iya. Ukanzi motora dota iri. Mondodira kugova. Saka ndakatora dota rero ndikadira kugova. Saka kubva ipapo haina kuzombouya? Ah, ipapo shuwa ndinganyepa handisati ndakuona. Handiti. Alright. Iyi maishandisa chii nyoka iyi? Ah, nyoka yaingoshanda zvekutenderera zvepamba ipapo apo. Eh, basa rayo ranga riri rei? Basa rayo ndere raiva rekusimbisa ini chete. Ndosaka maityiwa? Eh. Maipa sei chikafu nyoka iyi? Ah, taingoikandira upfu. Eh. Eh, toti tokanda upfu yodla. Kana pane zvitiyo. Apo sekuru musapavanza kuti sekuru chipinda muno sekuru kanengo ndicho chinhu chavakatanga kubata kuti kune nyoka kumba. Asi nhasi muri kuti imi mukavhunza mukati eh, iriko izvo makuchinja kuti statement. Makuchinja statement chepiri kuti nyoka yemusingaipi hupfu. Taurai chokwadi kuti muna maipa chii. Mukavanda hatibatsigwi. Hatibatsigwi. Chokwadi ndotaura chokwadi. Ndoda kutaura zvendinozivawo. Kana iriko iriko regai Maipa saka haiko nyoka iyi. Eh, kana izvozvi Eh, inofanira iriko ndokuti iriko sekuti ndoziva kuti iya yakaurawa eh. haana kuzouraya iriko nyoka eh. Ndizvo ana achikubvunza sekuti ndokukakamira shona shona inondishuaogona achikaranga nenyoka yenyu shona yekushupiti ndotaura shona zuva nezuva taurai chokwadi ndoda kuti ibve nyoka ndinoda kuti ibve hamusati manipinda kuti basa rayo muri kuti imimi nderekungokuchengetedzai nyoka iyi eh. Eh, ndokuchengeta hai pana basa ramunoshandisa kunouraya dzimwe hama dzenyu ah, nyoka yanga isingashandisi izvozvo asi uyu mushonga oh. Saka pakutaura naye apa ndaunzwa ndanzwa kuti muzukuru achimboti paakapinda pakapinda mwana wenyu nemumwe gurubo ranga aripo vakambo vakatiza imi ndimi akazonoiti aiwa dzikama munotaurirana sei hai takadaiwo eh. Ndoda kutaura sekuti ndini ndaivapo kwete ndimi yapo ndimi muridzi wayo ndini muridzi wayo takadaiwo natsikamutanda eh. Tapinda mumba wanga akabata gubhu redzimwe reupfu. Eh, ati mupe upfu ndobva adira upfu atopinda umu. Saka pane mubhedha wakasvika akati gwa nebanga. Ati gwa ndobva tora upfu akuti bum. Akati dhonza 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 tiri vaviri naiye neni eh. Tichidhonza tichibudisira pazhe achidana umwe wake achiti uya pano uya pano uya pano achiti tarisa manje tasaona nyoka iya yodai asi izvo zvose izvo toda kutaurawo zvetaura eh, eh. Toda kutaurawo eh. Lero iye ari pano maingo wakuti shuwa ndizvozvo alright ndotaura zviripo zvakataurai chokwadi ndoda kutaura kuti tibatsigwe tiramba tichitambura ndinotaura tinacho nekuda kwenyu nenyoka iyoyi iri kuvanza iyi alright saka imi mati nyoka iyi pa alright timbodzokera mashure yaigara mumba yaigara panze yaigara mubhedha ndoma yaitogara eh, saka pakapinda mukoma mwana wenyu natsika mutanda ah, pavakazodzokera kumashure imi muri kunzi makaenda kunoiti dzikama makataurana ah, chini hapana ndozvomunoti kana ndikataura zvemoti handizopa handizopa alright ini ndini ndaivapo zve eh, ndini muridzi wayo ndini muridzi wayo eh. ndoda kutaura chokwadi ini ndini ndakapinda natsika mutanda tiri vaviri akati hendei mumba mako iwe Umwe wacho wanga amire dzimba, imba yangu ine maraundi matatu eh. Saka iye umwe wacho wakamira pamukova mm. Pakamira pamukova paya tsikamutanda uya wasvika akati fundurai machira ndobva tafundura machira akanda pasi ati dhonzai matress nokudhonza matress mm. Waiva nebanga ndokuti kwa ndokutora ufa akati akadhonza dhonza ndokubva tadhonza tadhonzera pasi eh. nyoka yayo dai ipapo right ndapanzwa baba right eh, hatidoramba chipo ndada kunzwa matauriro amunoita nenyoka yenyu. kuti maitaurirana kuti chii mumabasa enyu aya muchicommunicata kana kuti ndane nzara ndakutuma maitaurirana kuti chii eh, kana ine nzara ini ndatoziva kuti ndaingoti eh. nyoka yangu ine nzara eh. ndotora ndokanda chiufu kana pakafa chitiyo zviya ndokanda yoenda yonodya yodya ndiyo yesvimbo iyo yaindichengeta eh, eh. eh. Yainzi chinyoka wandinonza iyo yainzi makure. Yakaita zita rayo. Taurai zita renyoka yenyu. Taurai zita renyoka yenyu. Zita rayo. Taurai zita renyoka yenyu musanyepa. Ndaiti box. Box. Taurai zita renyoka yenyu mataura musi Taurai. Tinopa vasi kuri kwavabvudza futi. Tinokumba Taurai zita renyoka yenyu. Pamwe varangaridze. Handichadzokorori taurai zita renyoka yenyu. Ndirangaridzei. Ndeyenyu. Hakuna munhu kurangaridzai. Ndeyenyu. Handichapami taurai zita renyoka yenyu. Indaenda nditi box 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 box. Yobva yauya. Eh, tinozviraita. Yanga yakakura sei? Yanga yakakura pano. Asi iyo yanga yakaita sezvizvi. Yakangoita sezvizvi so nechimusoro toko toko. Alright. Eh. Iyo box. Box eh. Asi sei mune moyo wakashata imi? Kondoramba munonyepa zvo zvamukutaura pa kunyepa kwese hamusi kutaura chokwadi muri kupota pota zvese. Hapana chokwadi zita renyoka imi munoriziva ende tinoriziva isu tinotaura taurai chokwadi chamakataura musi uya. Makazvitaurira imi nemuromo wenyu nhasi makuti chokwadi kuna namukoma Robert nasekuru kuti zvigadziriswe zvipere. Asi hamudi kuti tipore. Muri baba rudzii mhuri yavakazvarwa. Moda kuti ndirege kutaura chinhu changu zve futi. Taurai zita chokwadi ramakataura musi uya. Nhasi vabhokisi chirudzii musi uya wevanhu. Musi uya ndakati kudiko ndinokangamwa zve. Mukangamwa kuna munokangamwa chinhu chake mukakangamwa musoro wenyu. Ndinokangamwa mani mondiudzawo. Saka alright kuvana venyu muzukuru ari panapa nedzimwe hama dzisipo mashoko amuda kuvataurira ndeyekuti chii? Ava vana vangu handi vanohwa ndichitaura. Tinoda kuvataurawo kuti chii semunhu abatwa semunhu akuda ari kuti ndakuda kusiya mabasa aya. Moda kutaura ini? Inini zvendabahwa handimahwa zvendataura ndati aini zvendabahwa nezvizvi zvinhu zvangu zvendakazviitira ndimene. Chiripo ndechichi ndaida kuti ndichenesewewo. Kuchenesewa ndoziva kuti ndikango zvikangopera izvi haa pasisina chinhu chabata sezero rangu pendainda ipapa ndihava mudhara handichagoni kushanda zvino kana ndikaramba ndingopedza vana vangu ndozoshandigwa nani uyu muzukuru wangu unopota vachinibatsira ndovhara zvose izvi vandibetsera vandivharira. Ini ndoda kutaura chokwadi chokuti baba havana chokwadi chakazara chavataura zvose zvizhinji zvavataura apa ndezvekunyepa chandichatokumbira ndikukumbirawo kuti sekuru ngavatibatsire vapedze dambudziko ratinaro musha nekuti mudhara unotipedza matauro ari kuita haana chokwadi chaari kuburitsa. Imbomira ndimbotaura. Haana chokwadi chaari kutaura uchatipedza tinopera hazvishamisi iye ini ndauya nhasi panapa mukasazondiona ndafa nekuti mudhara unotipedza zvese zvaanotaura zvizhinji apa unotaura manyepo. Saka chokwadi chiripo chekuti chotori chikumbiro kuti mudhara uyu nemukadzi wake nochikumbiro kuna vasekuru kuti ngavatibatsire tiyambuke semhuri nekuti unotipedza zveshuwa zveshuwa chichemo. Izvo zvinozviziva kuna sekuru kana auya kunoko achibvuma kudai so haa kuti pane chingazoramba. Nyoka inopa vanhu urombe. Ndadi kuti munhu aite chakanaka. Ikakuruma unotodonha unotofa nokuruma utodonha. Handi vataura kuti ndachembera enda zvino ndikavapedza tochengetwa. Ngavanipedzere zvinhu izvi. Vakomana izvozvo handi ndo vanotaura vachindiudza. Chokwadi chaiyo chaiyo vana ava vakagona chaiko chaiko. Izvozvo vandigonera. Sekuti deno vasipo ivavavo zvangoramba zvingonetsa. Saka izvozvo vauya kasekuru vana vangu ava ndadero. Shuwa musatla vana vangu kana zvikango hapasina chinhu. Shoko renyu neshuviro yenyu zvinogamuchirwa nasekuru nekuti zvabva mukanwa menyu hazvina kubva kuvana. Vana shuviro yayo ndeyekuti zvipere asi mabva mataura mega ndinoti zvipere. Handiti aya pakanaka pa. Tinoti kunyanya kukumbirisa zvokwadi. Kuna sekuru ka? Aiwa tinotenda. Savona kuti chinhu chakaita sezvizvi. Pira tiri. Vana vangu ava vaka ende vakangwara vakakasira kuzviona zvinhu zvapedza vanhu. Saka indozvitenda kuti haa. Ndakataura kudhara muzukuru. Handiti ka. Slymedia TV, building bridges.